Right. Today I want to start by apologizing to some of our followers. Nekuti vamwe vanondifonera voti mukoma hamusi kudaira phone. Vamwe vanonditumira message voti mukoma hamusi kupindura nenguva. Vamwe vanotumira ma voice note voti mukoma ndatumira voice note yangu hamusati maivhura. Vamwe vanotumira message vanotumira text message, votumira WhatsApp message, votumira voice note ofona panguva imwe cheteyo. Obada kuti ndimuattend pazvese izvezvezvo. But let me say inini osa Robert ndiri munhu wenyama. Ndinenge ndine zvimwe zvinhu zvandinenge ndichiita pane dzimwe dzenguva. Nekuti pamunozofona paya vamwe munenge muri kumabasa kwenyu mozoti aregai tichifonera Robert izvezvi nekuti tapedza zvatiri kuita. Mobva mada kuti ndidaire ipapo. Panguva yacho ndo pandinenge ndichitawo mamwewo mabasa anoita kuti ndisakwanise kukudairai phone. Asi hazvireve kuti ndinenge ndisingadi kukudairai phone. Muchitondona takagara panapa ndinotobatsirawo vana kuita homework kana vachinge vabva kuchikoro. Panguva iyoyo ndiyo yamunenge muchifona mobva matanga kuita kupopota. Ndofunga vamwe venyu munozviona kuti kana message yako ndisati ndaivhura pakazoita nguva yakareba ndinotozosvika pakuipindura chete. So ndoda kutiwo mundinzwisise mundiregererewo ipapo. Vamwe venyu zvakare munoziva kuti ndinoshanda nasekuru Tashu, sekuru Kanengo, sekuru Nyangatayani, sekuru Chamunorwa, sekuru Shumba, ambuya Zarira Masango, sekuru Achapola, Prophet Jose. Numbers evanhu ivavava ndinovaisa pa every video yatinoburitsa mabasa avo. Namba yavo inenge iripo ndofunga kubva kwekutanga pakati kana even kusvika kwekupedzisira. Hamufone panhamba idzodzo muchibvunza mumwe mubvunzo yamunenge muchindibvunza munoda kuti ndikupindurei inini. Chinangwa chatinisira nhamba yavo ndechekuti mukwanisewo kubvunza mumwe mubvunzo yamunenge muchibvunza ikoko chamungazoita muchinge mataura nevanhu ivava nekuti kwane matsotsi mungazoya kwandiri makuda kuverifya mimwe mibvunzo yamunondibvunza ndikwanise kuipindura. Pamwewo paya pamunozoti Robert haupindure mibvunzo ndinovhura message ndoona zvandiri kubvunzwa zvacho handikwanise kuzvipindura. Saka usati wadzoka kwandiri uchindipopotera verenga zvakare message yako wobva waona kuti zvechokwadi mubvunzo wandiri kubvunza uyu Robert haakwanise kupindura. Saka ndati regaiwo mundiregererewo pane zvinhu zvakaita saizvozvo mundipawo nguva asi mibvunzo yenyu ndinoipindura. Vamwe zvakare vanoya nematambudziko avo anobva afona musi uyo zvichidawo ndiri free obva atanga kutaura kuti no mukoma ndine dambudziko rakati rakati. Mangwana acho chaiwo anenge adawo nditese ndinoenda naye kuna nasekuru kuti abva ita abva abatsiriwa. Aiwa hazvisiri izvo. Anasekuru vanenge vaitawo nevanhu vanenge vada kuti vavabatsiriwo paine kaqueue mbichana. Saka nzwisisaiwo mumirire anasekuru vandase vanokubatsira. Izvi zvinhu izvi zvinoda moyo murefu. Nhasi tiri kutaura nenyaya nyaya yesatanism yanetsa. Vabereki vakawanda vari kundifonera vachichema vachiti mwana wangu anenge akapinda musatanism. Asi vanoda kuti anenge asi vachitoziva kuti akapinda musatanism. Zvichida dzimwe dzenguva vanenge vakataura naye mwana agobuda pachena kuti ndo zviripo asi ivo vagozoya vachitendera vachiwanda. Satanism kana vada kuti ipere sekutaura kunoita vana sekuru inoda kufumurwa kuti ipere uinyadzise kuti ubatsirikane zvakare. Ndina mukoma vakandifonera panapa vakati mukoma ndasanganawo nedambudziko resatanism. Zvinhu izvi ndakapinda ndisingazivi, zvinhu izvi ndakapinda nekunyengedzeka. Regai tinzoti nyaya yavo yakamira sei mukoma makadi ndinani muri right here handiti kuri sei kumba kumba kuri bowa meno muri sei handizi. Ndakanzwa mukoma mandifonera muchiti no inini ndakapinda muzvinhu zvesatanism izvi. Ndakati no mukoma regai titese tigare pasi titaure. Chandoda kunzwa kubva kwamuri mukoma takagara kudai so ichokwadi. Ngatibvei kubva pekutanga makapinda sei muzvinhu izvi. Zvakaitika ndezvekuti I think taurisa kana manje ndikakunzwei ndakagara panapa. Zvakaitika ndezvekuti I think zvinenge zvakatanga 2017 kuma 2018 yansi kukanganisa. Zvakaitika ndezvekuti ndine munhu wandaiwirira naye. Saka munhu uyu anga agara aine mari kare. Okay. Mari inonzi mari. Mari cheche. Yamaitoona kuti munhu ane mari. Ane mari. Saka ndibva ndamubvunza kuti inini ndakatonyatsotaura chokwadi ndakati ini ndikudawo mari zvikadai zvikanzi uri kuda mari ndakati
manga muri muno Marare kana kuti manga muri Marare kunotoni kunotoni okay saka munhu wewe ataura kuti uri kuda mari akabvuma zvanzi alright kuda mari ndakati ndikuda mari zvikanzi alright mira ndichataura newe murume saka munhu iye haana kuda iye direct kuti akwanise kundibatsira iye direct kuti ndizoitawo mari akabva anhangirira andipa dzimwe nhamba dzevamwe vake handinozoziva kuti dzemuno muZimbabwe dzansiri dzemuno muZimbabwe okay dzanziri dzekugana saka namba ndibva ndataura nemunhu wewe ndibva ataura zvaakataura makatanga kutaura kuti chii ndakangomhoresa hi how are you chichi ndakamhoresa ndibva ndatotanga kutotaura paipai kuti ndibva hanambotora nguva pandakangomhoresa hi how are you ndibva ndatoti ndikuda mari ndikuda kuitawo mari chiche newhatsapp ndibva ati alright but panodiwa 2000 US 2.5 ndibva ndati alright abo asi mari handitese handiwane zvikanzi alright bo asi kuZimbabwe koko tine vamwe vedu vakaita sei vakawana saka panguva yanauziva kuti satanism taura chokwadi anambozvizvo ndaitongotiwa mheno kubaitirwa antu kwamari anongoitiwawo mari ndibva zvatopera hani vanotogara ndibva totoita upenyu toita zvimwe toita upenyu toita zvimwe toita upenyu toita zvimwe apa muchiri kutaura nemunhu ndakabva ndatosiyana naye but iye manje chakanetsa ndechekuti hanzi unofanira kuti everyday unofanira kunditi mamukasi everyday unofanira kuti mamukasi everyday unofanira kunditi good morning everyday hapana zuva unofanira kujamba but zvakanetsa kakuti but ini handiti izvi handina mari kaizvi zvatopera kati handitatowirirana kuti ina handa mari zvatopera wati paakanditi unofanira kubhadhara 2.5 makabva mati hamuna mari akati don't worry tine vamwe vedu vari kuZimbabwe makazoendera mberi muchiti chine conversation nemunhu iyeye ipapo ipapo haana kuzoda kupa taura akangoti tine vamwe vatakatobatsira vakawanda vari kuZimbabwe ndo zvaakataura hanzi aiwa haisimbori problem tine vamwe vatakabatsira vari kuZimbabwe vakawanda ndibva ndati bo haini hana kuzombozisa mumusoro ipapo ndibva ndangosiyana nazvo ndibva ndatokontinya nezvo neupenyu ndichitongoita zvandaita ne last year akouye uye wemari wamaiziva uye wemari uye haana kuzoda kutaura neni akabva atondibloka akabva adini kutokata kuti iveni aifamba nefortune ndomota aifamba nayo nedzimwe mota dzinongotyisa ndo dzaifamba nayo because taigara tese padhuze but akanga akutoti akangondiura aigona kutokwidza mawindo ake ndibva atobloka inini ndakatonyazozvona kuti munhu achadotaura neni ndibva zvatovharana ende handinozotaura tese kubva ipapo takabva tatongopesana zvokutopesana ndibva tatozvava zvatopera last year muna June unogana wanga uchingomuti mamukase ndakabva ndasiya ndakasiya saka last year muna June ndakabva ameno chichakaitika futi ameno kuti pamwe pandakazotanga kuzvibatanidza mai I think kumashure vanhu vaive munhu wewe kugana we I think pamwe ndiyakabva ameno pamwe ndiyakabva aita kuti ndidzokere futi kuzvinhu zvazviyandiri ameno ndabva ndatongonzi neumwewo shamwari ndikuda kuita mari nemufeso wangu waitamba naye zvikanzi ndakati alright bro ndibva tatotanga kutaurirana kuti but mari unogona kudai zviri normal last year 2023 muna June last year tichitongotaurawo zvinormal kuti kana uchida kuita mari unogona kungodai nekudai handiti mumwe musi ndibva atozouya akati shamwari ininika ndakatozowana dhiri chero rinonza mari ndakati dhiri reiro kuda rinonza mari zvikanzi ndine nhamba
dzemunhu ari kutennis kuamerica. Ndakati ari kutennis wakazivana nani kutennis ikoko kune varungu kako. Zvikanzi ivavo ndo vandikutoita sei vandikudhila navo. Saka mufesu abva I think akangoita mwedzi but ari kuchitungwiza kwaseyo. Ndibva angoita mwedzi kudara mhene kuti akaita zvekuita sei ndibva akabva atoita mari yake zvishoma. Akatondiratidza mari akawana 1 million yaakatonotora kuWestern Union. 1 million yandakatoona ini cash yaakatumirwa. Ndakati mitaka yutiwe zvikanzi ndibva atotenga imba kumadokero iwe wakabata millions alright auna kuibata wakaiona so millions pabe paningirikine parisi haana kuzoda kundiratidza ma 10,000 wo ma 20,000 angacho ndo anga mari angafamba nayo asi wakaiona cash ma 10,000 wakati yes man. Ndakati yes man ndakati ayo unza ndida kutoidawo mari. Ndibva atenga imba akatenga chini akatenga imba kumadokero ndibva anoenda kumusha ndibva adhirisa chibholani kuita sei ndibva akaita zvinhu zvakawanda. Mota akatenga chini one time ndibva akatenga nefortuna nezvimwe zvimadiscovery 4 apa uri kuzviona ndizviona ndakati ndozvandiri kubuda kaizvo ndaita mbinga ndakati habo ndipe nhamba dzake nditauriwo naye pamutsonaitawo mari ndakati habo ndibva andipa nhamba dziya andipa nhamba dziya ndibva ndatanga kutaurawo naye inini tatanga kutaura zvazvinoita manje andi uchitanga kutaura wakatanga kutaura naye kuti chii hai chichi ndakati hai ndati hai zvikanzi hawa iwe ndototanga ndakati ndiribo chichi fine whatever ndichingoenda chienda ndini ndibva zvanzi ndakati ndibva ndati ndikuda mari hana kutomboswera kuda kutaura zvakawanda bozonga utonaka mumwe wakatofamba nebhowa zvikanzi asi kana uchida mari tumira unofanira kutumira mari. Ndakati mari ndakati mari yei zvikanzi unofanira kutumira $100 apo manje nhamba zvakaitika manje akabva chakazoita kuti ndizonzi unofanira akabva andiconfirm hanzi kuchi California ndizvo ani maitira ne WhatsApp ausina ma WhatsApp aje ndakazoita nchibvisa last week ndakubvisa utanga wakabvisa sekuisaura natura kuona ndarisataura desi zvikanzi kana kudaita ndibva ndakonfirmiwa kuCalifornia ndokuna kune vamwe tenzi vacho vari ikoko vakuru vacho zvikanzi unofanira kutumira $100 ndibva ndati alright ndibva ndatumira $100 ndibva zvanzi wakatumira nichi neWestern Union because ndo paunozoreceiva mari pauchazoreceiva napo mari toti money transfer yauchazoreceiva nayo mari ndiyo vanotumira nayo ivo imi makatumira mabhondi imi mandiri makatumira nemukuru mabhondi munoreceiva mari yenyu ari mabhondi nemukuru saka paiwa wakatumira US neWestern Union kuti ugozoreceiva maUS neWestern Union ndibva zvese zviri munoexplainerwa vanotaura ndibva zvanzi saka ini ndakazobva ndabvunzwa manje zvikanzi uda kuita nezvei
ndakati ndoda kuita mabusiness zvikanzi wo ndakati zvikanzi alright zvikanzi chitumira mari ndibva ndanzitumira imwe futi ndibva ndatumira mari 100 futi ndibva ndanzitumira imwe futi ndibva ndatumira ndibva ndazi I think ndakatumira 1.5 ndatumira 1.5 daro handiti ndibva zvanzi wakufana kuita sei wakufana kureceiva mari saka mhinu kunetsana kwawakaita pawainzitumira mari wainzi ndei unapa unotumira 1500 in total mari iyi yainzi ndenhingirikini pane zvinhu zvaunofanira kutenga alright zvakati wandei like unofanira kutenga marings chain watch phone card chitupa zvinhu zvese zvitoriko zvitoriko munomu zvinhu zvitori munomu havati zvitoriko iti zvinhu ndinazvo okay alright zviri munomu but zvimwe zviri munomu zvimwe zviri kuCameroon zvimwe zviri ikoko California tennis zvinoitika ndezvekuti mamaster acho akasiyana kune amene masuperior master matenzi mai zvingodaro handiti vanhu ava mumwe nemumwe anofanira kuziziva kuti munhu awedu ndokufamba kwazvinenge zvichiita saka ini ndakanzi pari kudiwa mari ndemarings nemusoro wemunhu nemusoro wemunhu ane 60 years amene mwa 60 years wemurume ane 60 years afa ndizvo wemurume ne hatinhu chandichasiva ndo zvinoita kuti wakapinda nditi paunozopinda iwe mari yako haiite se haiperi inenge yakawandisa unoita mukurumbira pekuti handiti munhu anenge ari musatanism handiti haana mari anenge achishandiswa anenge akapinda zvisirizvo matichii baba kana munhu ari musatanism anenge achishandiswa muri kuti akapinda satanism handiti like sezvekuti mimi handiti makapinda musatanism ndongoti nhasi unoyi handiti ndototi uyai ndotokupai ringi cheni chichi matopinda akuita kwenyu mari kunounonetsa because mune muchishandiswa kuita kuti vamwe vaite mari vamwe vese havaite mari because chinenge chiitika ndechekuti mapinda zvisirizvo mamasters mahombe anenge asingazvizive pane zvinhu zvekuti muite mari zvacho hamuna kupiwa ndo zvinenge zvichiitika saka ini pandakazotumira mari iya yandapedza ndibva wanetsana vanhu wewe chakaita kuti vanetsane manje ndechekuti vamwe vemunomu nevekuSouth Africa uko vanga vakuti chi munhu ndewedu isusu imi panomwe ari kuCameroon neari kutennis neari kuCalifornia ndo vaitiwo ndevedu because mune madepartment akasiyana siyana mune madepartment akasiyana siyana saka ndibva vanetsana apo ndo paifanira kubuda mari yangu ini vakanetsana I think vamwe vacho vakatonditi iwe dzima foni hanakuziva kuti chii chakanditi dzima foni ndibva ndatodzima foni I think 2 days ndakatoita 4 days ndatisingatoite on phone achitonditi dzima foni after vakazonditi uita on phone ndakatiko mari yangu vakakuti ita on phone sei iwe foni wakaidzima zvino unongonongo iwe unotozvinzwa utoti vatoti ita on phone ubva kuti unonzwa chii unogona kuti ungozvinzwa kutongoudzwa kutongoti ita on phone ubva watoita on unonzwa voice ichitaura munototaurirana kutoti ita chiita on wotoita on ndibva ndaita on phone
ndibva ndati ko mari yangu ka ndakuda mari handimati ndakufanira kunotora mari zvikanzi mari yako haichakwanisi kubuda. Ndakati zvikanzi iwo zvawakutoita wakutofanira kutotumira imwe mari. Ndakati koinda ameno bhozi ameno zvangowanetsana zvaizvo kuti iwo uri kunoku sei wakazoenda kunopinzwa nevanhu uko vekure ameno ndathink ndo zvangowanetsana zvacho izvo. Saka ndibva zvangomira zvakadaro zvimari zvazvatoita se zvazvatovhara ndibva ndatozoona kuti apa panapa solution chaichaika kusiyana nazvo ndibva ndatoona kuti solution kusiyana nazvo ndibva ndatozotanga kutsvaga kuti rega nditsvage rubatsiro ndibatsirike. Chii changa chakuitika? Hapana chatingati chakaitika kuti ichi changa chakutonetsa ndechekutika nguva zhinji vanenge vakukuudzira zvekuita mai. Saka tingati hapana chiri kunetsa. Ipapo ndo vanenge pawane nyaya. Vari kuti chii? Vanenge vakuti haufaniri kugarisa uri chiri half member 1 2 wakadzokera kumashure 666 days uchipenga kana kuti 999 kana kuti 99 kana kuti 33 day kana 333 uchipenga 12 midnight unozofa. Pavanenge vachitaura izvo vanenge vachitumira mawhatsapp? Mawhatsapp avandotaura havatauri nechirungu ka havanotaura neshona. Izvozvo ndizvo zvinondinetsa manje zvino ari kuCalifornia izvezvizvi musi pane umwe ari kuVenezuela anototanga zviri sei tarisa namboona California kana kuti Venezuela tishona yacho ari kutaurirwa nani ikoko kuVenezuela iyo. Even pane vandatotaura naye makuseni ari kuCameroon hatiti zviri sei hazvisi hanzi iwewe tada kukupa mwana wako. Ndakati mwana iye ndiye akaita sei apo manje mwana wacho anenge akutaurwa manje mazishato mamwe aya shato. Saka shato ndinozokupa mari kwainenge basa rei? Ndiwe inenge akukupa mari. Saka wakabvunza here kuti mwana uyu wamuda kundipa ni mwana upi? Tudzi imbotora through that conversation. Havatauri havanyatsobuda pachena. Vanenge vachiti chii? Hani message unayo? Iverenga. Ukuchika kuiverenga? Ndakadelete ini zvese. Wataura naye makuseni? Makuseni ndakutongotaura zvimwe zvezvo ngoti bosi ndangobvunza ndakati ko mari yangu chichichichi zvikanzi iwewe ukufanira kubhadhara $100 ndiye aufona ufanira kubhadhara $100 and then tobva takupa chi mwana wako. Ndakati ndatya manje kutaura kuti nini handichakwanisi because ukangotaura izvozvo izvo unobva watanga kupenga. Unobva watanga kupenga. Saka wamuti chii? Ndangomuti alright bo alright. Saka izvezvi zvaanenge achitoti kupera kwemwedzi ndichingowana mari ndobva ndatotumira ndobva ndapiwa nengiriki mwana wako nemari. I think mwedzi uno ndiwo ranga ritori deadline yacho. Saka wangafanira uchipiwa mari? Ingeri mari hanzi 86,666 amene.
nemwana amene mwana wachani ndizive kuti mwana yake ndiyakaita sei asi ishato because ishato dzacho ndotodziziva unodziziva wakadzona vanokuratidza vanotumira vanokuratidza zvavanoita shato amuna akakarapa kai ichi chibhokisi ndanafuza kuti kanyoka wakati akakarapa ichirapa chibhokisi kai ndo chinhu chavanowanzoshandisa ichi shato iyi haisi yekuti unotora kupakika kwekuti unongobva watotanga kugara nayo amene mubhokisi momu like bhokisi iri amene zvavanoita wakatoita unotozoiona yawo imwe kubva watopiwa vakawanda wakapiwa because zvavanoita vanoita munoiswa mumagurupu muzvikwata vanhu vanenge vati kurei vakaona kuti stage yawasvika iyoyo yava stage yekuti yatowakuenda kufull member unobva watoiswa kurimwe gurupu kana muchiri kutanga mune mese asi wakabviswa uko uko ndokwa mune makuudzwa muchiratidzwa izvozvo zvimashato muchiratidzwa zvakawanda misoro yevanhu hai gomo rakadaiso emisoro yevanhu hanzi ndeye misoro ndiye mabhizinesi zvinofambidzana kuti musoro nebhizinesi musoro wemunhu nenyoka unofanira kunge une shato musoro wemunhu nehari kana uchidaita mari yekushedza inongouya inoshedzera mahari kana uchidaita mari inongoudza shato yomuka yongobuditsa mari usiku ubva ngomuka uchitonhonga mari yako ndo nyaya dzayo dzinoitika saka inini ina handichadi isati tasvika pakuti hauchada handi ushamwari yako akakupinza musatanism akatumirwa mari yawakatoona akatenga ipa kumadokero akatenga fortune akatenga discover maitamba sei makamtiri kutamba meseri kubva ipapo wozokutanga wati akangokublock akakuona anga kutovhara mawindo emota uyo akanga akuudza wakatoona achitokuradza risiti yemari ushamwari wanga uchiripo ushamwari wanga uchiripo unga uchitoripo kana nhasi uchiripo uchitoripo but akazongoziva manje ipapapo zvinhu zvatovharana mari achiri kuita ane mari atone mari isingaiti ivengi izvezvizvi atone nemunda wemombe pano amene nopo mazi wakaenda kunozoona kwati uri kungotaura ndotogara ndichiendako ndotogara ndichiendako otogara uchiendako uchichiva upenyu hadziverengeke mombe idzodzo panogara paine varungu vachitenga mombe idzodzo zvini ndakato pamwe vanhu vakawanda vanotovaziva angatizapataura izvozvo asi varungu vai vanhu vachitenga mombe vavo vanhu vaya vachitenga dzenyama dzekuchengeta dzei zvese anenge achidziwana dzakasimba mombe yadzedzi enda mabhizinesi akawandisa anotoita apa idzi mombe iyi anodziwana kuti potokona kunge ichitiri kutengeserwa nyama anotonyatsohodha but mari kwainenge ichibva isindisi ichikuziva mari kwainenge ichibva saka senge bhuru wako inobva kupi inouya neshato anti akaita zvake zvoita sei zvinoitika haasitori yega vakatowanda zvinoitika ndezvekuti zvandakaona ini zvinoenderana kuti iwewe mweya wako wakamira sei mwari wako wakamira sei zvinogona kukurambira iwe kana zvisingadiwi mufamily yako mweya wekwenyu mwari wekufamily yenyu asingadi mwari wako asingadi izvozvo hazvinoramba kuconnecta unogona kuti dai because vakawandisa vandikuziva ini pana umwe mai vakapinda murimwe munhu mugrupu irimomo vakangoti ndikuda mari ndatambura vanhu mari yemaschool fees
mari vana emasikuru ndo mugrupu ranga uchi muna pakavhurwa zvikora izvezvi zvatone mari saka chinhu chandikaona ini chekuti simba rako rinogona kurambira kuti unangidini ujoine upinde mazviri asi kana simba rako risina pawa iwe mwari wako asina pawa 2 minutes zvinenge watopinda haumbosweri kutenderera kuti uzodai haumbosweri kutenderera zvingopinda ivavo vakatopinda izvezvi vakangodedzera kuti inini kunonzi kuchivhu kuchivhu maiyo vatokura vakatojoina zvandakatonyatsoona because kana vari vakadzi vanenge vachinzi makwini saka vakangojoiniswa but musikana wachei manje anozviti manhingiri vanozvita manjuzu zvezve ndezvongowana kutaura kuvanhu kuti manjuzu inenge dziri satanism chimbotiudzai papapo vanoita sei vemanjuza iri satanism iye anenge achitaura kuti injuzu chitumwa njuzu yazoti zvakati hakuna njuzu yakadaro isatanism itori satanism iyoyi anenge achitojoinisa vanhu vakawanda ipapai every day anenge achijoinisa vanhu vakawanda anenge atori munhu weye anenge achiti ndine manjuzu chichiye anenge ane shato yake anenge ane hari rakadai anowanzo ashandise duro anowanzoshandisa wine neshato ndozvo zvinounza mari izvozvo wine inounza mari sei shato kai wine unoishandisa paunozoomberera muhari kuti muuye mari mameno zvaunongoita kuti mari yobva yatouya uchitongoonwa waini ka1 watongovhara waini yako watanga kutoombera mari yatouya shato inenge iri pasaiti saka shato inogara kupi kana wapiwa shato inogara nayo mumba shato ndiyo yaunotogara nayo mumba inenge shato yacho makaiona kala yacho inenge isiri shato yamunoziva yemusango yekupenya stereki yayo iyo inenge yangoita chikala chimwe chakangoita chidhakidhakiso isina kumbonyoreba haidingi zvekuma 1 mita chete inozoenda ichikurawo unogara nayo kwaunenge uchiita ichikurawo nemusoro wemunhu izvozvozvo asi kana wakaitawo zvezvo zvekungoti wakangopinda unenge usina zvinhu izvozvo unenge usina asi kana wakapinda chaizvo zvemugwara ndozvinhu zvaunototanga kupiwa straight kutopiwa unobva utopiwa shato yako zihari iroro neshato nehari ndozvinhu zvaunove nazvo ndanzwa uchiti vemanjuzu vanojoinisa vanhu everyday vanenge vajoinisa vanhu everyday izvezvi nongoti ndakakasika kubvisa maguru ndakakasika kubuda mumagurupu acho mune vanhu vanenge every day vanhu vanojoina vanogona kusvika kuma 200 pazuva kutoita vashoma vandichingoona chete ko vamwe vanendi kuona vemuzimbabwe semuzimbabwe muno vanhu vari kujoina but munhu anotozotanga kuzozviona kuti yei ndaita mistake because chinhu chaunotanga kuudzwa unotanga kuudzwa kuti mari iyi haudyi kana nemunhu nehama chero wakanzwa kuti munhu atambura zvinenge iwe usamupe kana dhora ndozvinhu zvaunotanga kuudzwa izvo anzi unofanira kuita sei zvinhu zvacho namameseji aina ndisingachaverengi anzi unofanira kuti wakada chinhu ndokuita kunokutengera ndozvinhu zvaitaura izvo but hanzi mari haipiwe munhu chero zvakanzwa kuti hanzi hama yako yatambura zvinenge ndozvimwe zvakabva zvandipedza simba izvo kuti saka mari yacho ndoidya nani ndozvimwe zvakabva zvanditi
handisiyane nazvo zvakadhakwa pamafriends penyu munokweretesana mari pamafriends munokweretesana mari munokweretesana munotokweretesana zvakanyanyisa. Saka uyu shamwari yako akatombokupa mari akakupinza zvekungopiwawo zvekungonofara zvezve mari yacho kwete kuti hanzi mari yekutoita something no. Ipapo why musingapanani mari yekuti aiwe shamwari ona ndoda kuti sedaona kuti bhero nditengezi ndakamirira chi process dzangu kuti dzibudirire ndina kutombobatwa kana nepfungwa iyi and iye chaanenge achingokuudza ndechekuti ndini chinhu changa ndakuudzwa ndandakuudzwa amene kuti tendani iye wacho iye anzi kuitira kuti zvinhu zvako zvitese zvifambe faster uwane mari. Ndakati ndipo ndakanyatsoona kuti hai zvandikuitiswa panapa zvisiri izvezvi ndabva ndatotangochinja pfungwa ndakatonyatsoona kuti zvandikuitiswa panapa hazviite rega ndisiyane nazvo nditsvage zvimwe zvinhu zvekuita. Handiti pamunenge chinzi musoro yemunhu wanga uchitaura yeye misoro yani vanhu vapi iwe waizonzi unofanira kunge uchiuya nemusoro murume upi wainzi unowana sei musoro wacho? Ndakatonzi zvinotonzi musoro unofanira kuutsvaga wega kutoenda kumakuwa handitika kuti unotora musoro iwoyo but wakanoutora musoro iwoyo unenge wakaenda kuchechi wakaenda kuchechi wobva unopembererwa kuchechi yesatanism unoenda kuchechi musi wacho iwoyo nawo ubva vanopembererwa kuti aratidza urume chaiwo chaiwo unoenda manheri wayo kuchechi. Saka iwe uchitaridza pane vamwe here vanoziva vakatopinda uchinoti nhamba iyo senge yangu handiti isusu tinenge takutanga chitaura tese kumazuva akawanda wabva watoseva nhamba yangu kuti Robert ndakajoina magrupu eunobva unototi uyu Robert fe vakapinda ka pane kangu kamufana kakapinda ari last month kakatozouya mugrupu imomo kachitiratidza masi ma 10,000 aya kakamabata akadai mugrupu imomo kakatozodzoka kachitodedzera kuti hanzi rumbidzai ani amene iyo anotaurwa kuitira kuti zvinhu zvenyu zvikasike kuita faster rumbidza wakamupinza wacho iwo katoti hei ndakatoti ndo mari apa ndakazoona kuti izvo hazvisiri kari kumakore manganika I think imfana yezve kuma 19 years 19 years kaniti rasta so atone mari isingaiti mfana atone mari isingaiti asi mari yacho haina kana chinoshanda bozoona mari yacho usingadyi nevamwe uchingodya vega pana zvaungochita but apana bhuru wako wanga kuti ane mabhizinesi ane mombe dziri kutengwa hama ape mari autotenderwi zvinotoita kuti ritobhuroka business ukapa hama zvine because zvinoitika ndezvekuti every gore unenge wakufanira kuti usiku kuma 12 midnight unenge wakufanira ndopa unosimbisa business rako unongorisimbisa kakawanda unenge wakuita zvakawanda wanda ipapo like kuenda kumakuwa kuita sei kuuraya kuita sei kungoti zvimwe mamwe mameseji acho ndaitozvitumirwa ndisingachaverengi ndaingodhilita ndakatumirwa nodhilita ipapo ndakatumirwa ndodhilita kunana South Africa because vakawandisa nhasi makanzi majoina unoona kutongoona foni nhamba dzichingobva kwadzinenge dzabva dzichitonzi ita so dai ita so taurana ningi ita so pane pakatooma unofanira kuti unotorara muri paWhatsApp muchitaura meeting yacho inotanga kuma 9 p.m. 9 p.m. kusvika na 3 muri kumeeting muri pafoni ameno handizozivi zvimwe kuvamwewo kuti vanenge kana vakajoina vanenge vari kuchechi kana usati wapinda muri pafoni muchitaura kubva na9 kusvika na 3 kubva na 3 maakurara munenge muchitaura chiipa ipapo ndo pane pachitaurwa zvakawanda kuti kungoti nyaya dzacho ndodzatira kunzwa pfunga dzimwe ndodzatira kunzwa idzodzo bhozi kuitira kuti vamwe vazojoina akabva vaziva kuti zvinhu zvandira kupinda mazviri kezvo zvinhu zvakashata unoona hanzi upfumi hwacho hunenge huri closed nehama
zvinhu zvacho inini kungoti ndisingaverenga mameseji but vacho waiverenga wanga uchirimo ungati kubva meeting na9 kusvika na 3 ayo unenge uchingonzi hanzi rumbidza seni ndandakunzi wewe unofanira kurumbidza mheno iyeyo mwari wacho iyeyo kuitira kuti zvinhu zvako zviite faster zvikwanise kufamba uwane mari because kune honye honye mwana zidishi rehonye rakadai zvezviriko kunenge kuine maandakonda mazizi zvese zvezviriko izvozvo because mabhosa acho chaicho zvinofanana mukuru muno muzimbabwe muno zita rakazviite kuti but anenge atoripo hautenderwi kutaura naye kana usati wanhangirira ana mheno kuti anenge achitya kuti unozotaura here amena but ndakutomuziva ane mari ndiye mukuru wacho wemuzimbabwe but ari based kuchina and then and munomu kwawakawandira kwamutare ndo kune gurupu revanhu kwamutare vakawanda kuri zvekutamba muafrica yese maofisi acho ari kunonzi cameroon ndokune maofisi acho yese zvoti uchitumira mari munomu hautumire mari kuna ningi unototumira straight kucameroon hautumire mari kuti uda kujoina unotumira mari unozotumira mari john kana kuti ani kana kuti ani no unototumira straight kucameroon kana uchida kungojoina kuti wotojoina nhasi mangwana wato nhasi wotoswera wotozorara wato musatanist unofona kuhambeno kucalifornia ndo kune maofisi acho mahombe makuru eyo kwekuti wakangotaura nemukuru wacho eyo ndakataura naye last week iyo achitonditi pandakatumira mari pezira achitonditi makorokoto chichichi wakufanira kuwana mwana wako wakataura neiyeyo uchiti handisuda kubhadhara mari ndoda kungowana mari unotaura neiyeyo anobva atokupinza ipapo ubva watojoina asi vanhu vakawanda vari kusara nezimwe ende hakuna endi vanhu vazhinji vanenge vari koko hakuna munhu anenge aine tumari tushoma tumari tokuita kufungira anenge achingori nemazimota mazihombe dzimba even kana machechi acho munakiro anenge akaita chechi inonamata vanhu munotoenda kuchechi evhurisa zvamunoitaka inini ndaifanira ndakapinda muna january ndopa wakazonetsana ipapo because ndaifanira katoenda kunonzi kukinya because pane handi munomu mune easter handi zvinonzi tikuenda kueaster iyoyo kusatanism mune muchinopemberera urombo hwevanhu kutambura kunofanira kuita vanhu munofanira kunotonopembererwa izvezvizvi vanhu vakatoenda muna ningirino izvezvizvi ipapapo vanenge vakaenda hamene kunge kwakaenda futi vanhu ndauzobvunza but zvaitonzi iwewe vanhu vari kubva kukinya kunopemberera urombo kuti vanhu vari kutambura uyu vanhu vachidzoka ikoko uri kubva wasimbiswa ndopakavabva vanetsana ndinozokwanisa kuita se pinda hamene kunidza kwakaita anozopinda iwapo ndolakira ndakatoita ngadai ndakatopinda iwapo danza uchiti unono pagore unoraya munhu wati unoraya hama panga uchinenge uchisimbisa zvinhu zvako uchipemberera kumakuva chichipa ipapopo langa vasati vandibudidzira pachena but ndo kwazvinotoenda nako akati hanzi pagore
kuma 12 midnight ndopaunossimbisa upfumi hwako ndopaunossimbisa saka ndauzoziva kuti kusimbisa upfumi uku zvezvichirevei uonyedza wambotaura idzi basa radzo nderei andauzobvunza taingozviratidzira ingozviratidzwa it is war but izvo war iroro riri kunigeria pano hameno nekutauni rine honye riri nezvinhu zvakasiyana mitumbi yevanhu cheche vakatosasikwa vanenge iriko mitumbi yevanhu vakatosasikwa misoro kwakapfumwa sanatism yakapfuma zvekuti vanenge vane goridhe rekuti bhokisi mabriki panapa nekurodhi akaita mabriki egold mari rinenge ringori ziwo rinenge rine mari rakangozara mari zvoti vese vaya vanenge vachitanga vanenge vachangojoina vanenge vachizopiwa mari iyoyo vachita sei zvingodaro zvichingofamba zvichingoenda every musatanist ega pane mari yaanobhadhara pagore hanyatsozoti inobhadharwa pagore hameno pamwe ndo imwe inozoenda kufuta hanyatsoziva saka kune basa kwe asi nyina haichadi hana ndatorasika chaita kuti uzoti nanchada chini pane mitemo unoona mitemo yacho everyday inenge iri mitemo haufaniri kuita ichi haufaniri kuita chii ndochata kunzwa unyatsona kuti izvi hanzi haufaniri kuita chii unoona unzi iwewe nhasi kubva nhasi wakufanira kungoti ndimukise apo vanhu vacho vanenge vachiti ndimukise seizvezvizvi nandine 1 2 6 kune matenzi nemasupriya master anzi ndimukise unofanira kuti mamukasei everyday good morning everyday nyazoona kuti itori punishment ambokoshei munhu yeye ukasatodaro kamunotonetsana andotanga kutokukweshena achitokuisira kuti makwesheni mangitoireti uzaiti zvashata ndakatombonzida kukura usina kuti good morning ipapo pane nyaya yange yandaita ndambloka mumwe wacho ndewekuningirike mudhare kunonzi tennis sandambloka kudaro zvikanzi ndibva ndafonerwa nomumwe wacho kucameroon zvikanzi wabroka tenzi ningirikini ndakati zvikanzi chitomubvisa pablog list yawabvisa ndakati inda zvikanzi ayo anotokuuraya ndibva ndatomubvisa takabva tatanga kutonetsana zvekudaro tonetsana zvekuti iwe wanga wamublokirei in the first place nandakusatoda why waungangotanga nekuti nini Robert tiri kutaura isoka ubva ungoti bloka chakaita kuti uzoti aiwe munhu ndikandimublokiwe chii because chaitika ndakuudzwa nevamwe manje zvichinzi iwewe iyeyu munhu ndiari kuitira kuti mari yako isaitese isabude ndiari kuitira kuti mari yako isabude iyeyo haasi kuda kukupa mari amenotinda because vamwe vacho vese vaitondibvunza kuti usati wapiwa mari usati wapiwa mari wai usati wapiwa mari wai usati wapiwa mari wai ndakati handizivei zvikanzi mira tione saka iyeyo mudhare ndianga anga asiri kuda kuti ini nditese ndipiwe mari murungu murungu zvoiti izvozvo handisi kutaura naye but akazviziva kuti uyu munhu akuda kutobuda because akandiudza musi wandakataura nemiwe akabva andifonera zvikanzi usati waita sarudzo yako yawafunga tanga wanyatsofunga zvakanaka ndozvaakandiudza zvakandinetsa apo ndikubva kutaura neni hanzi usati waita sarudzo ndakati azvisiva nguva iyoyo ndakati bana sarudzo yandambofunga zvikanzi alright bo
ndipazoti adzi kana wawana mari kuda kuenda kupi ndakati kuenda kupi kwekuita sei ndisina kana mari anzi aiwa kamari yako iri kuya mai manje saka yo yakuda kuzoenda ndeipi ndakati handina nyika yandoda kuenda handina mari zvanzi alright saka izvezvizvo hatisi kumbotaura tese tatone 3 days hatisi kutaura tese handi kuwangashora kuti manjuzi wewe vanoita mamwe mabhizinesi echii senge muno marare opoza kuti vanenge vaine mari vanoita mamwe mafake business like namba yakawanda inoita mafake business rese iri business ramune muchifungira kuti ari kushanda ari kutenderedza mari asi kuti anenge achitora mari iyeyo achingotenga izvobva angoti ibusiness zvoti achingobatirwa uku kuri kubva mari kwakangonzi kwafa zvatofa zvesezvo because hapana business chero chero raanenge achimboita imari dzavanenge akangoomberera muzirongo rawo mari yatouya 200,000 ka1 inenge yatouya kana kuti anogona kungocreata mari mumaoko akatongotanga kudai so anogona kutouya 30,000 akangotanga kudai zvandikuita ameno mushonga pane kabhotoro kanenge kakangudai kanenge kane waini so akangonwa waini iyoyo mumwe achiongoisa mumaoko kudai ototanga kudai yakutobuda mari mumwe wacho anoita zvemanjuzi ndotomuziva mumwe wacho ari munomu but iye zvaanoita mani haakupe iye pachake haazokujoinise iye kazhinji kacho anongokupa nhamba but nhamba dzaanokupa ndedzekutanzania ndodzaanokupa idzodzo kuti nhamba idzi taura nhamba because iye I'm thinking because zvinoitika ndezvekuti izvezvi makaenda pafacebook kana payoutube kuti mumawane masatanist munomu payoutube kana papai kana kuti painstagram mumawane inda munogona kungoona vakanzi satanism muzimbabwe chichichichi asi zvezvingu haiwa hamumbowani kana wani munhu wemuzimbabwe munotoona vari munguva ripapo hameno kuti zvinofamba sei asi kuti maka imimi munhu ari kunana kana kunana Tanzania akatsvaga vanhu vesatanism vano vanhu vekuno kuzimbabwe okay ndo zvinoitika izvozvo ameno kuti vano saka kurati vekutanzania vanojoiniswa nevanhu vekuzimbabwe imimi kuno zimbabwe munopokawo namba dzevanhu vekutanzania ndokakanyikunyanyanyanya ndachiti mabhizinesi emanjuzu avanoita mutauno ndechi ivo vatanga achiti mafake business akawanda akangosiyana-siyana masaluni mashopu chii zvaungofarira mukuita munhu business chero raungofarira unotoita asi ini ndakatoona munhu kuti ndotoziva kuti uyu musatanist uyu hasi uyu akuita chaizvo uyu haanasata because takangosangana papo ndogona kutongoti ndotokutarisa kutarisa kunyasoona kuti iwe ndatokuziva tinototarisana kuti gaga totomhoresana otonditi zviri sei abo zvatokupera kuti chii tototadza kuziva kuti chiserie totopfuurana ndotozvinzwa kuti uyu musatanisi uyu hasi ndotozvinzwa izvo takangoonana so ndotozvo ameno zvazvinongoita connection inoitika ipapo itori serious mari inogara kupai matrangi kumba kwemunhu inenge iri mumatrangi matrangi inenge yakawanda kuti zvekutamba zvezvi inenge yakawanda iri mumatrangi because inongouya imwe inorutswa ari ma10 mayuro machii chero mari yawangoda inongoona but inozotenga sei mari ipapa anozozvibvunza because ini handisati ndava nemari yacho anozozvibvunza but mari inototenga uyu shamwari yako akakupinza uye wauri kuti ane prazi ane mabhizinesi wakatomenomba kwake wakaiona angatone mabriefcase emari anenge atone mabriefcase because izvezvizvi ane magonyeti ane 2 akatenga magonyeti 2 ngoti kukura kwacho kuri kuita business ndo mahungwana fasta rinongokura so
richingokura richingoenda. Saka hama munozviziva sei kuti munhu amusatanist? Kuona munhu mari yekushanda chaiche chinhu chekutanga, mari yekushanda haispendi ndo chinhu chekutanga sati anoenda kuona mari yako uchidya wega hama dzichitambura. Mwaziva kuti munhu ane mwoyo waMwari une mari yekushanda chaiche, ukatongoona kana mwana wasisi wako achitambura unotongomuti regani muendese kuchikoro kana kuti regani mudai. Asi pane pekuti ka munhu inonzi ane mari yacho haina kana zvairi kumboita. Chii chaari kumboita nayo? Ari kungoenda ndo kumabhawa, hanzi anospenda, hanzi anogocha. Ndiyo mari yese. Hakuna chaunoita chine musoro ende hama haufaniri kutomupa. Unofanira kungomuitirawo chinhu zvako, but iwo nekuda kwemitemo iyeye manje inenge ichikurambidza izvo. Tokudza kuti kana zvauda kuita zvisiri izvo, mari yako inotobhuroka, inotopera basa. Unenge wabatsira. Saka iwe waona kuti zvazvitadza? Ndazvitadza. Ndazvitadza. But chinhu chakaita kuti upinde musatanism kuda mari kana? Ndaitoida mari zvoiti dai ndakatojoina ipapo amene olakira ndakatongoita vamwe vakatoenda vandakavanga ndinawo izvezvi vatorimo. Tarisingataure tese because munoiswa mugurupu, tarisingataure tese nekuda kuti tizozivana, but vakatoenda. Unoziva here kuti mugore ra2023 muna April takataura tese nenyaya yesatanism ione. Rini? April 2023 iwewe nini takataura nenyaya yesatanism. Ndofunga wanga wabva kuona story yaRose wekuBotswana anga ajoiniswa satanism akazidana nemukomana wake anonzi Ring. Wakandifonera takataura tese paWhatsApp ukandikumbira nhamba yaRing shuda kujoina satanism. Ndimi wanakadora. Ndini. Wanga ndiani? Ndini kawakataura naye. Ndakatokupa nhamba idzi ukazodzifonera ukatodzoka kwandiri ukati nhamba dzaRing hadzichaita. Ndakatokudza ndo nhamba dzaita dzaishanda nadzo idzodzo. Ndobva but ndakuwantaura nei ndakudza ndo nhamba dzaishandisa. Wakazotaura naye Ring wewe wesatanism wewe. Ring akakudza kuti handisi musatanist. Wakadzoka futi kwandiri ukandiudza kuti no Ring ati haasi musatanist. Ndiri kunyeba. Ndiri kunyeba. Wati heka. Wataura naRing handiti ndakudza kuti but ndakupa nhamba dzaRing musatanist wekuBotswana. Amoti makataura dzairamba kuita through musatanist uya waRose. Ndobva wadzoka kwandiri ukati hamuna dzimwe nhamba here dziye dzaRing hadzisi kuita. Ndakati ndo nhamba dzandinadzo nekuti nhamba idzi ndakadzipiwa naRose. Tagara wakazodzoka futi kwandiri ukati ndakataura naRing uya Ring ari kuramba kuti haasi musatanist. Apa ndaudza ndikukuradza kuti zvesatanism wakabvira uchizvida kupinda kudhara uchida zvemari. Ndaida kupinda. Wakabvira uchida kupinda musatanism ende hamene akanga akudza kuti satanism iyi ndo mapindira ukapinda musatanism unoita mari. Ndosandakudza pepe kuti tichitanga program kuti chinhu chatoda kutaura panapa ichokwadi. Ende kana wada ukataura chokwadi chinokubatsira chigokusunungura wega kuti ubude mune zvinhu izvi. Ndosandakakudzosera kumashure kuti hongu zvimwe zvacho unogona kunge wakapinda usingazive, asi iwewe pachako wakatoya kwandiri ukatondifonera ukatokumbira nhamba dzemune anonzi Ring. Izvi ndiri kuzvitaura ndikuti noziva kuti
iko kutaura kwandiri kuita kuno pato nevamwe vanhu vari kundifonera ka vachida nhamba dzevamwe gogo vanonzi gogo vekuchitungwiza uko vakapa runyoka kune mumwe musikana akashaya mai manje saka ndiri kuitira kuti ivava vari kuteerera vacho ka vagara vachiziva kuti kana zvichinge zvazoitika kuhama dzavo ini nhamba iyoyo neinformation iyoyo ndinenge ndinayo ndosaka kuti akuri vanozodzoka futi semawira awaita pamwe ndakaenda kwagogo vai ndakazonodai ndakauraya ningi zvino ndingaite sei kuti ndisunungurwe handozva ndosaka ndiri kudzoserwa kumashure kuti chamari hongu zvesatanism unogona kutaura kuti zvimwe ndakapinda ndisingazivi asi iwewe waitotsvaga ende wanga wateerera purogiramu ikatonzwa kutoti ringu ane mari Rose achitaura because ringu yakanga ine mari yataura naRose yekunzi yauri kutaura iyoyi yesatanism yokabva kuti hando Robert anogona kuti kundipa nhamba iyi ndakazoshamsika 1 year later muna April futi zvakare wakunditsvaka kuti mukoma ndinoda kuti ndikuone ndikutsanangurire upenyu hwandokurarama saka ini pakati nyaya yechiu kati nyaya yesatanism togona kusati tisangane titese titaure because zvinonetsa pafoni ndara ano pakanaka handiti ndobva ndatona ko munhu ari kunditsvagawo but ndiye munhu akada kupinda musatanism izvezvi zvako ndakapinda ndisingazivi sei munopinda muchiziva nyaya yayo ndofunga yewo mota dzamune muchiona vamwe wenyu vachifamba nadzo handiti ka saka tichipedza purogiramu iyo chauda kutaura pazuva ranhasi nenyaya yesatanism uchida kubuda mazviri ndeyekuti chii chandingangotaura ndechekuti izvezvi zvinezvi vakawanda vanenge vachida kutopinda izvezvi right now because ine ndichinzwa zvezvichitaurwa nevanhu vakawandisa and kana munhu usati wapinda nditi hauzvinzwisise kuti chii chinenge chichimboita unenge uchitoti haiwa iwe uri kutoita zvekutamba nekuda nemari asi hazvibatsire chinhu hazvibatsire because sendiri kuti hazvibatsire chinhu mari yacho mari yekuti iwewe haufaniri kuita mwana haufaniri kupa hama saka mari yacho iwe inenge iri yeyu mari yekuti wakangokangarisa mhiko unosara uri pazero unodzoka saka haisi mari yeyu hanzi wafanira kuita mwana wasingafanira kuroora mitemo yacho haufaniri kuroora haufaniri kuita mwana haufaniri kuita sei ufanira kungogara wakadaro kokana wakatoroora kudhara unongokontinua isi problem kana zvinokuenderana kuti wanzii unoona kutonzi hazvina order alright hazvina order chero zvaangofunga kutaura ipapo antongotaura kutiita izvozvo zvakuti kana uchiremember ambuya vekuchivha vakapinda vachiti ndoda mari yevana yeschool fees vakanzi amufanira kuita sei vakabva vatonzi uyai kwatiri ndebva I think vakabva vato hamenoti vakanzi nozoziva handiti saka iwewe zvesatanism hauchada haachadi ende uri kuchikati vanokuuraya izvo ndokubasa kwavo because ndandatombonzi kuda kukuuraya muna January takatonetsana usingaiti because kune comment section yemasatanist mune muchitaurwa nyaya dzese toita sei todai ngatite isu ngazoita sei saka ini ndakatombopinda imo ndakatombotaurwa nezvangu imomo urimo kuti ayo uyu anzi ngaide sei zvakawanda zvezvitaurwa because wanga waita sei pawakapinzwawo mudiscussion imomomo indanda nandanda ndo panga ndaifanira kuwana mari sinetsana alright saka mukunetsana kwawo imomo unogona kungoita munyama ngokuuraya kuti nyaya cheperi vanogona ngokuuraya kuti nyaya cheperi havamboti ko vanomboda zvinovanetsa 2 minutes vanenge vatouraya vatopedza vakutoita zvinhu saka apa panangaida kusangana makuseni wanga uchidzungaira iwe ndakamira pakati wandazodenda kwakati chii chakachitika iwe handitombozivi ndatombofunga kusauya hamene chichangozi ndosa wanga usingadaire foni yangu ndakuti kuwapapi kana foni zveshuwa foni anouya asi ndatomboti hazvisiri zvinodada kuita
ndifanire kuenda ndazongoti rekandiende okay ndatombofunga kuburuka uri mukombi ndakatoti rekandisarire panapa rekandisarire panapa ndakazokuti ngandingoenda handiti alright no pakanaka mazvinzwira mukoma vachitaura upenyu hwavararama mapindiro avakaita musatanism asi mukoma vataura chokwadi vakati inini ndaida mari nekuti ndakaona shamwari yangu ichiita mari ndakaona kuti hazviiti ndo upenyu hwandoda upenyu hwavanyatsotaura vaita mbinga nekuti vakaona mota dziri kufamba nemamwe masatanist vakaona mari vakairatidzwa havana kuitwa zvokutumirwa mapictures aiwa vakatoenda kumba ikoko vakanoratidzwa mota vakatofamba kumapurazi vakatoenda magonyeti ari kutengwa asi vari kuti ina handichazvida because maconditions acho anoramba achichinja anoramba achiwanda mitemo yacho nemhiko dzacho haisi mari uye vatoti munomu mune vanhu vakawanda vari mazviri vakati avo vanozviti manjuzi avo hamawe hanzi wokoyo regai tizvisire ipapapa. Let's continue to subscribe and like and also share so that our friends and our relatives can also learn, get informed that this is not good. For now, it's a bye-bye. Let's meet again in another informative and also exciting program. For now, bye-bye.